mangwanani akanaka muri yeZimbabwe tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions kuri sei kose kwamungava muri kumativi mana enyika regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message edu yekutanga yakamira sekudai: hanzi mukoma, hello, how are you? Muri sei zvenyu? Post for me my secret. This is a family secret. Hakuna vamwe vanozviziva kunze kwangu nema brothers nema sisters angu uye zvekare naamai nababa. Baba vangu vainge vari muzvina business, vainge vaine supermarket, TM supermarket yavainge vainayo. Ameno kuti chii chakazoitika, baba vangu vakazoedza kuda kutora mumwe mukadzi we number 2, zvinonzi ndopa vakazobroka ipapo vakabva vachizoenda kun'anga. Vaenda kun'anga vakabva vachizopiwa chikwambo. Chikwambo ichi vainge uri mweya wemukadzi akafa, saka vainge vakamuvimbisa kuti vainge vachazomupa murume. Vakaona kuti zvainge zvisingaite kuti vange vachizopa chikwambo ichi murume vachisarudza pakati pevana vavo vakomana. Vakabva vachizodzokera kun'anga vakati hazviite here kuti ndinge ndichishandisa mwana wemunin'ina wangu. Cousin brother yangu ainge ari kumusha panguva yacho iyoyo, ainge ari munhu aigona chikoro zvisingaite. Akanotorwa nababa naamai vakati vainge vachida kuti ange achizodzidza mutown, but chokwadi chainge chiri chekuti vainge vachitoda kutomugadzira nekumushandisa pamhiko dzavo dzeurombwa. Akatanga kushandiswa nechikwambo ichocho, akangotanga kungoita rombe renyika. Paakatanga kuzvimona rasta ava kutanga kusvuta mbanje, vanhu vakangoti madrugs, but havana kuziva kuti ainge ava kushandisiwa nechikwambo. Akatanga kuya kunoku kuSouth Africa isusu tisati tatombova netarisiro yekuti tichazouyawo kuJoni. Akatoramba kuenderera mberi nechikoro, saka akaenda kuCape Town. kuCape Town kwaanogara mukoma anongodanana nechembere, makaradhi nemaxhosa. Kana akakutumidzira mafoto achiti tete uyu ndiye mukadzi wangu wandigere naye pari zvino, zvinenge zvichitonzwisa tsitsi nezera rake nezera rinenge riine muxhosa kana kuti mukaradhi wacho iyeye unomunzwira tsitsi. Saka mhiko dzaakaitirwa nababa naamai vangu imhiko dzekuti afanire kuti ange achizodzokera kuZimbabwe, nekuti vanotya kuti kana akadzokera kumusha anokwanisa kuzowana vanhu vachamubatsira. Ndiyo secret yacho mukoma. If you post muzondizivisawo, ndichange ndichizoteverera ndiri mucomment section. Yei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa yechibva kuna vatete avo. Hanzi baba vakashandisa mwana wabamunini pamhiko dzeurombwa, vakamuita murume wechikwambo chavo. Hanzi vakati vangu vana zviite kuti ndivashandise pamhiko dzeurombwa. Zvakangooma hazvo veduwe. Inzwayo nyaya iri pano. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story sahaidi. Ndakambotakura chitunha cheumwe mukadzi akafira kuSouth Africa makore awo pandainge ndichiri kushanda kuSouth Africa. Iko zvinozvi ndava kuno kuAmerica. Basa randichiri kuita ndiroro rekudriver matrucks. Ndakabhadharwa 8,000 rands kubva nechitunha ichocho Joburg to Harare, asi pa 8,000 iyoyo yandakapiwa handina kana sendi randakadya. Yose ndakaipa mukadzi muSouth African wandainge ndichifambidzana naye. We were already married. Ndiye akaita kuti ndinge ndichizowana citizenship muSouth Africa. Tainge tiine mwana wedu umwe chete. Takazonetsana ndokubva tachizorambana because she was very demanding. Ainge asingachadi kuti ndinge ndichiona mwana wangu ndikarwadziwa ndikazobuda munyika yeSouth Africa ndikabva ndachizouya kunoku kuAmerica. Mukoma, musazoshare profile yangu with anyone. Pandainge ndiriko kuJoni, basa rangu randainge ndichiita rainge riri rekudriver matruck. Ndainge ndiri site tipper driver, saka taiwanzo kutakura chibage from South Africa tichienda nacho kuZim tozodzoka necoal, ndiyo yataizodzoka nayo kuSouth Africa.
ndainge ndichizviudza kuti I had seen it all on the road but I was wrong. Mukoma chitunha chakatakurwa tikachiisa muchibage tikaenda nacho ndikazonochisiya mumasvingo ndikazoenderera mberi nerwendo rwangu. Kune avo vachati utsvina hwamakaita nekuti chibage ichi chakazonogayiwa kakuita hupfu hwakazodyiwa nevanhu. Tainge tiri pakutsvaka mukoma. Izvi zvakaitika, it was in late August. Ipapo taitoziva kutoti unenge uchitofanira kutoti unge uchitomhanya nemaloads because taibhadharwa ma-extra bonuses for each and every load. Saka iri peak season kudaro taitomfara, but musi iwoyo wazvakaitika ndainge ndisina mufaro. I was already booked kuti ndinge ndichienda kunotora chibage from this other depot, ndinge ndichizoenda nechibage ichocho kuHarare. It was a normal day, but ndainge ndiri pakati pekunetsana nemudzimai because ainge achiti kwandiri haungaendeka kuZimbabwe usina mari yaunenge wandipa. Apa pay yangu yaipindira mukadhi rake, ende aiti kana akatanga kushandisa mari mukoma aingoenda chinotenga hembe dzinodhura otanga kukomplaina futi achiti hatisisina chikafu ita plan. Saka ndainge ndava munhu aigara achingoita madhiri pabasa, kuba dhiziri, kutomborova maloads ainge asingazivikanwi nemurungu in secret, ndichimudza kuti ndakapaka. Saka ainge achiti kana ukasandipa mari ndava kutotsvaga hangu muNigerian uyo anokwanisa kundipa mari ndotongorara naye because iwewe hausi kuda kundichengeta nemwana wawakandipa. Saka aiva munhu uya aimanipulata masituation zvisingaiti. I was stressed mukoma. Kunyange pandakasvika padepoti pacho kuti ndinge ndichitora load, pfungwa dzangu dzainge dziri kure. Kunyange pavakandiloadha ndainge ndisingatombocheki kuti what is going on. Ndapedza mukomanashe ndakasila matap angu ndikapiwa mapepa angu ndokubva ndachizobva padepoti. Ndakati ndanopaka kune imwe truck stop, dzimwe pfungwa dzichiti zviuraye, dzimwe pfungwa dzichiti chingotengesa load upe mukadzi mari asazokuramba. Ndopandakabva ndachizoona call yakapinda. Ndakabvunza kuti ainge ari aniko ainge achindifonera neprivate number. Vakandiudza kuti vainge vapiwa mafone numbers angu neumwe wandichati Moze uyu tainge takamboshanda naye kwemakore akawanda, but iye nemudzimai wake vainge vakazotangawo ebekari. Saka ainge ava kudriver chipick up chavaishandisa kubekari, vainge vava kutoita mari. Bekari iyi vainge vakaivhura kuvhenda uko. Saka Moze aizivikanwa nemadhiri, aitakura chero, but zvechitunha handina kunge ndakaziva kuti akatombotakura zvitunha. I never thought kuti he would do something like that. Saka mushure mekunge ndataura nevanhu ivavo vakati vainge vapiwa mafone numbers angu naMoze, ndakabva ndafonera Moze same time ndikati ko how far. Ndiri kuona vanhu vari kundifonera vari kuti vane luggage yavo vari kuda kuti ndinge ndichivatakurira chitunha chavo, ko zvinoita here izvozvo? Akaseka akati zvinoita, ini ndakatakura zvakawanda tichizokwanisa kutanga business ratakatanga zvitunha ndaitozvitakura. Ndakashamisika ndikati waitakura zvitunha pai chaipo pawaizvitakura zvitunha izvozvo? Akaseka akati ndaikuzvitakura ndongozviisa muchibage imomo. Mukoma ndakashamisika, asi akandiudza kuti ndisatya nekuti vanhu ivavo vainge ati ndinge ndichitaura navo vainge vatopiwa ma-instructions ekuti chitunha chacho tichazochiisa sei muchibage zvekuti chaizoonekwa. Ende akati ndichagara ndatoita macalls kuborder so that munge muchitongobuda bhobho musazonyanya kusechwa. Ndikati hapana chakaipa, 8k yainge iri mari yakawanda. Ndakafonera muzulu wangu ndikamuudza kuti ndainge ndichazomusiyira mari. Akanditi dhiri rawaita ndere mari nekuda kwomukadzi. Ndakamuudza kuti 8k. Akanditi uchandipa yose nekuti ndinotya kuti kana ukasara neimwe mari
famba uchindiurira because taswera tichitukana. I'm sorry for that. Kana mari yacho waipiwa, call me babe, ndinge ndichizoya kuzoitora. Tainge titori nemotikari, saka ndaiwanzo kuti kana ndikaita madhiri aiuya kuzotora mari yacho ndisati ndasimuka kuenda kuZimbabwe. Vanhu vaya vakauya tikataurirana, vakandiudza kuti vainge vaine hama yavo uyo ainge akashayika, saka mushure mekunge afa vakabva vachizonotora mutumbi wake vakamuendesa kumochwari, a private mochwari, sezvo ainge asina mapepa, asina passport kana chitupa, ainge asina mukadzi iyeye zvekare nebirth, saka zvainge zvisiri kubuda kuoma phase. Madelays acho were just too much. Apa each and every day mabills ekumochwari were piling up, saka vainge vachida kuti vange vachiwana munhu uyo aikwanisa kuzovatakurira chitunha chainge chisina mapepa choendeswa kuZimu. Ndikati varume, imhosva ka iyi yamuri kuda kuti ndinge ndichipara kana ndikasungwa? Vakati kwandiri, imhosva, but hama yedu haasi kufanira kuti ange achizovigwa muno, because vainge vakaudzwa kuti kana akagara kwenguva yakareba achinzi haana mapepa aikwanisa kuzotovigwa nehurumende muSouth Africa. Vakati hatidi kuti hama yedu ingoita zvekungoraswa muno muSouth Africa. Iye achizofa ainge akataura kuti shungu dzake dzainge dziri dzekuti ange achizonovigwa kuZimbabwe. Vakati kana akavigwa kuno kuti notya kuti mweya wake unokwanisa kuzomuka uchinetsa mumhuri, ende ivo vainge vasina kana way yekuti vange vachimuendesa kuZimu legally, saka vainge vashandisa a shortcut. Mukomanashi vakaburitsa 8,000 rands cash. Ipapo pandainge ndichiramba ndichiti varume, madhiri awa haabudi. Vakaburitsa 8,000 cash, vakati come on, mari iyi ndeyakuti nokupa cash right now. Ndakaverenga mari mukoma, ndikabva ndachizofonera bhebhi rangu, rikauya rikabva rachizotora mari. Saka varume ivavo vakabva vachizofonera vanhu vekumochwari vakataurirana. Pasina kana nguva pakabva pachizouya imwe pick up yainge isitombori yekumochwari ikoko. Yauya ndakaona kuti yainge iine coffin, vainge vaine mafoshoro avainge vainaho. Ndokubva tachizokwira apa, ndainge ndatovhura mataps angu mubhini iro ratainge tichida kuti tinge tichizoshandisa rekumberi. Saka ndavhura matende angu, takatanga kufoshora tichida sekunge tinochera gomba muchibage ichocho. Patakaona kuti level rainge rava right radzika, vakange vaine zen'e ravainge vainaro ndo ratakatanga taisa tariwaridza pasi. Vakati zen'e iri ndo richabatsira kuti kofini isazonyanya kufamba kana wava kudriva chibage pachinenge chichifamba left and right. Kofini rinongoramba rakagara panzvimbo imwe chete. Saka hatina kunyanya kuchera zvekudzika too deep, but takangochera zvekuti kofini rainge ravharwa zvino nechibage. Tikabva tachizovhara kofini riya nechibage, ndikatosunga matende angu. Ndini uyo kumutsa truck rangu, ndikabva ndachizotanga kufamba ndakananga kuMessina. Mukomanashi takamiswa just near Polokwane, takamiswa neumwe traffic officer. Hana yangu yakarova. Before that mukoma, kune mamwe mapurisa, I think vazhinji venyu munovaziva, vamwe vakomana avo vanomira padhuze nepa Hammanskraal. Vakomana ivavo vanongotageta matrack ende vakakumisa kutoti unge uchitobvapo ipapo, it's either unotodonedza munhenga kana kuti vanotora track rako votoenda naro kupolice station. Saka ndakati ndava kuda kusvika padhuze nepavainge vakamaunta roadblock yavo, ndakangonamata munamato ndikataura nemufi ndikati ina handina chandakutadzira.
ndatakura mutumbi wako kuti unge uchikwanisa kuzoenda kunovigwa kumusha sezvawakataura kuti uri kuda kuzonovigwawo kuZimbabwe. Chindibatsira tinge tichidarika apa. Mkomanashi, I was about 80 meters kubva painge pakamountwa roadblock. Umwe mupurisa ainge atomira pakati peroad achitondipa direction yekuti paka paside. Ana yangu yainge yava kurova, ndikati nhai Mwari, kana kuri kunzi mapurisa awa akada kutarisa kuti ndakatakura chii, vobva vaona kuti ndine chitunha chandakatakura, ende nhasi ndinotobuda panyuzi chete nekuda kwezvandaita izvi. Asi mukomana chindopa ndakaona kuti the spiritual world is real. Pakangobudikira kamwe ka GTI ka Golf kachimhanya kaichita ku overspeed. I think kaitorova zvikuma 200 km/h. Saka mapurisa aya vose vakabva vachizomhanya vakaenda kumotikari dzavo, vachitomutsa motikari vakatanga kumhanyisa ka Golf ikako. Mukoma ndakati Mwari makanaka. Just before Polokwane ndopa ndakabva ndachizomiswa neumwe mukadzi mutraffic. Akandimisa akabva andibvunza mibvunzo yakawanda, akatora mapepa angu akamatarisa, but akazongondisiya ndikafamba ndava muLouis manje. Ndimo mandakapotsa ndabatwa because mother vakandimisa muLouis ivavo vaitoita sekunge vane mushonga wekunyumwa, because vaingoramba vachingotenderera vari pabhini riya rekumberi vachindibvunza kuti ndainge ndakatakura chii. Ndikavaudza kuti sezvainge zvakanyorwa pabepa kuti ndainge ndakatakura chibage chandainge ndichienda nacho kuHarare. Vakaramba vachingondibvunza mibvunzo yakawanda. Ndakaita zvekare munamato ndikati, asi nhai Mwari, ko kana ndikabatwa ndiine chitunha, ini ndangozviitirawo kuti ndinge ndichibatsira mhuri iyi nekuti vari kutya kuti hama yavo inozovigwa muno muSouth Africa. Saka mother ivavo mukoma vakazongoti ndiri kutemwa nemusoro wangu kani. Vakazotondidzosera license, chiAA nepassport zvekare nemapepa angu. Vainge vakatobata kumeso kwavo vachiti ndiri kutemwa nemusoro. After ndaita munamato ndichikumbira mufi kuti asazoonekwa kuti takamuisa muchibage. In the meantime, vanhu ivavo vainge vaine hama yavo yandainge ndakatakura vainge vachinditevera variwo kumashure. Vaiti kana ndikamiswa nemapurisa vofamba vozoenda vonopaka kumberi. Saka pavakaona kuti tainge tava kungoramba tichingomiswa, vakazoti tava mumesina. Kwakazouya umwe muprofita, vamwe madzibaba vakauya vakayeresa track, vakandiyeresa zvekare, vakati zvamava kuda kunopinda mubhodha motombonamata baba. Saka ndichinopinda mubhodha, ipapo ndopandainge ndava kutya mukoma. Ndakadikitira everywhere, every part of my body yainge ichingodikitira ndichitya. Ndikati nhasi ndinobatwa zvangu, because ndaitya kuti kana imbwa dzichatongotanga kungohukura padzichaona track rangu kuti munhu uyo musechei. Saka ndakazoti ndava kuZimside vakangovhura tape, and mukoma, I just want to thank God because vakavhura tape yekubhini rekumashure, trailer iya yekumashure yenumber 2, vakangovhura tende ndokubva vadongorera. Saka one of the officer, he just dipped his hand into the grain, akangoti iri bomb. It was too easy mukoma. Nachi zvakaitika ipapo apa ndainge ndiine chitunha. Mufunge zvenyu mukoma, hana yangu ichirova. Ndakazototi ndiniwo here, ndava kutobuda pagedhi ndakatakura chitunha mukoma. Ndakangoti ndichingobuda kuZimside ndakabva ndatombotsvaka pekupaka track rangu ndikamhanya musango. Vanhu vandainge ndiinavo vakafa nekuseka. After ndabva mudondo vakandibvunza kuti ndainge ndaenda kunoita sei kusango. Ndikavaudza kuti ndainge ndakabatwa neumwe mudumbu
manyoka chaiwo. Ndakaenda ndikanozvibetsera ndikadzoka tikatanga kufamba because tiri mubhodha mukomanashi hana yangu yairova zvisingaite ende mamwe mapurisa ainge achingoita sekunge anonyumwa vachingotenderera padhuze netrack rangu. Ndakarova rori mukoma ndichizonosvika mumasvingo tikazomirira kusvika kunze kuchizonosviba, then ndipo patakabva tachizoburitsa mufi akazoiswa mumotikari chainge chiri chikombi. Vakabva vachizotakura mufi wavo vakabva vachizoenda naye. Ndiyo secret yangu mukoma yandinayo. Muzoposta nyaya yangu zvakawanda kane zvataitakura, kunyangwe vanhu vanototakura zvituna zviri pamutemo. Madriver aya anotoita madhiri pakudzoka. Kune avo vanoita zvekutengesa maprodukti ekuZimbabwe, saka zvavanoita vanotaura nevanhu ivavo vaya vanotakura zvituna pakudzoka, vanongoisa maprodukti acho mutrailer semutrailer iyo inenge yabva kuSouth Africa yakatakura chituna, because motikari dziya kana pamaroadblock hadzinyanyi kumiswa pamaroadblock. Ndo secret yangu mukoma. Asi ndakabhaisa kuti kamari kacho kandakapiwa ndikatongopa hangu mukadzi yose 8k. Akazondiramba zvakandirwadza mukadzi iyeyo, but ndinongomutenda nekuda kwekuti takatochata zviri pamutemo ende akatondikurudzirawo kuti ndinge ndichibuda munyika ndiuye kunoku kuAmerica. I still do take care of her and my child, but mukoma, kana vanhu makarambana zvekuti makambotukana, communication yacho inozova difficult, but it is a long story for another day. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we, ngatitaurei navo mukoma vedu ava mucomment section. Hanzi ndakatakura chituna. Strange things indeed they do happen in this world. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadi zvenyu mukoma, please post my story makaviko chitupa changu. Mukoma, ininiwo ndiri murume uye zvekare ndine makore 27 years ekuberekwa. Ndinoshanda kuno kuBorodel. Ndine zvandakaonawo pamba pevarungu avo vandinoshandira. Chekutanga chandakatanga kunotisa pamba apa ndechekuti usiku zviya kurara, kana ukatorara unototi aiwa Mwari makanaka. Most of the times unenge uchingonzwa vanhu vanenge vachifamba, ende vanhu ivavo vanoita usiku hwose vachifamba. Ndakazobvunza mate akazondiudza kuti ndo zvaanonzwawo, ende paakambotaura nevarungu vakamuudza kuti chingoziva zvekuti pano wakauya kuzoshanda zvekuda kuzoita Inspector Gadget uchida kuita ma-investigation panapa hazvishandi. One day mukomanachi ndakati ndiri kuda kumboona kuti vanhu ivavo vanorara vachifamba usiku hwose vakamboita sei. Saka ndakangovhura curtain ndichidongorera panze. Ndakaona umwe mukadzi ainge akatakura vana, ndikangoti maybe vana 5 vaainge akatakura achifamba mukomanashi. Paakangotarisa kuwindo rekucottage kwandinogara ndakabva ndatongofenta. Ndakazomuka mangwana acho makuseni ndichitorwara because ndakapindwa nechando. Pandakaudza mate akabva achizoti kwandiri kana ndikaramba ndichidaro ndaikwanisa kuzodzingwa basa, nekuti iyo akatombodongorera ka2 ende aingofenta. Pose paaitarisa oona kuti panze iye aisaona mukadzi wandakaona, but akati iye ainge achiona imbwa dzeblack dzinenge dzakawanda dzinenge dzichifamba, but dzaizochinja dzoita vanhu. Saka dzaiti kana dzikatarisa kurumu kwake obva atofenta, oita usiku hwose akangorara ipapo apo paanenge adonhera. Saka ndichiuya panapa mukoma kuda kuti vedare renyu vange vachindibetsera mukoma nemazano
ndoramba ndakagarapo here apa ndichishanda? Hakusi kunzi mari yepay tinopiwa mari yakawanda, tinotongopiwawo $120 each and every month. Mufunge zvenyu mukoma, but pamba apa panotyisa, especially kana varungu vedu kana vasipo, panotyisa zvisingaiti. Unenge uchinzwa vanhu vanenge vachitaura, vamwe vacho vanenge vachita sekunge vanotaura nechirudzi chekuMalawi, usinganyatsokunzwa kuti vanhu ivavo vanenge vachiti kudii. Apa pamba apa mukoma, kubva zvandakatanga kugarapo, vanhu vepo havana kana hama imwe chete zvayo inombouya ichivashanyira. When you post my story muzondizivisawo mukoma. Ndanga ndichida kumboshingirira kuti ndirambe ndichishandapo pamba apa, but panoitika mashura akanyanyisa, mamwe anototyisa. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mucomment section zvakangooma azvo vedu we. Pane imwe nyaya iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu avo vari kuti hanzi makadii zvenyu mukoma, please post my story, makaviga chitupa changu, ndiri murume uye zvekare ndine makore 35 years kuberekwa, ndashandisawo ghost account kikikiki, saka kunyangwe mukashare zvina basa. Mukoma, nyaya yandiunza pano, inini pari zvino ndine motikari dzangu 2 idzo dzandinoshandisa paUber, Bolt, Mr D, Takealot. Imwe yacho ndinoishandisa, imwe yacho mukoma ndichangoti inoshandiswa nadriver because ndinotya kuti vekuziva vanokwanisa kuzonyumwa kuti munhu uyu ari kutaurwa nezvake apa tinomuziva. Chandiunza pano mukoma, ndikuda kureurura izvo zvakaitika kusvika ndichizopiwa motikari yangu yekutanga nemunhu wandainge ndichishandira. Ndakatsvakirwa basa nevamwewo vekuchechi, saka vanditsvakira basa kudaro kune umwewo muZimbabwean atori nemari dzake, ane maBolt kuda anotosvika kuma 50 something maBolt kuno kuprovinsi kwatinogara, ndiro basa rake raanongoita iroro. Saka iye akati ndava kumushandira airatidza kuti ainge achindifarira zvisingaite, achiti maSouth African vanonetsa. Dai kwanga kuri kunzi ndaikwanisa kuwana maZimbabwean anenge aine mapepa zvinenge zviri nani, because mwana wekumusha kuno anotozviziva kuti akauya kuzoshanda. Aiwanza kunetsana nemaSouth African because pamaholiday paya pekuti vanhu vanenge vachirequesta, iwo maSouth African vanenge vasingadi kushanda, vanenge vachitonwa havo doro apa ndonguva yekuti kunenge kuri busy zvekutodaro. Saka inini ndaitongogara ndiri pabasa chero na 3 am ndinenge ndichitongoenda ndotongonopaka padhuze nemaclub kuitira kuti ndinge ndichizowana customers nekukasika. Saka takatanga kuwirirana, but chandainge ndisina kuziva ndechekuti mundara uyu he is gay in secret, even though atori nemhuri yake ndewechikuru. Saka ndakabva ndachizomuapproacha nerimwe zuva ndikati ndikuda kuti munge muchindiitirawo option yerent to buy, sezvo muchiti dzimwe motikari mava kuda kudzitengesa. Ndopa akabva achizowana mukana, akabva achizoti kwandiri aida kuti tinge tichienda kuhotel. Ndikati kuhotel, but ndaingozvibvunza mumwoyo mangu. Akandibvunza akati, are you ready right now kuti tinge tichienda kuhotel? Ndakabva ndati yes, I am ready, we can go. So we then went to the hotel. Ndaifungidzira kuti maybe he wanted us to have lunch, ndiko kwatainge tichazosainirana pasi. When we arrived there, we ordered food, but chaindinetsa mukomana achi ndechekuti ainge achingonditarisa achingonyemwerera, so I was avoiding eye contact naye. Akazoti, do you want us to get a room? Ndikati, a room for what manje? But ndaizvibvunza mumwoyo mangu ndikati you never know, my businessmen maybe vanenge vachida kuti munge muchiita zvinhu zvenyu in secret, in quiet place. Takabva tachizoenda kuroom. Tasvikako kuroom ainge aine chibhegi ainge ainacho, akachigadzika pabed, akaenda kubath, akadzoka. Ainge akashama, akangopfeka
gauni chete akatongogara pambedha. Ndikati iyi yava ipi manje, iyi yava kuda kuitika. Pandakada kuti ndige ndichibuda mukoma ndo pandakaona kuti padom painge pasisina makey. Akabva ati relax man, just sit down. Akataura achitovhura chibhegi chainge chiine lubu, chiine maprotector, chiine baby oil. Mukomana ashe ndakashamisika nazvo. Ndikamubvunza ndikati, are we expecting some women? Akaseka akati kwandiri, I want to give you a better deal. Ndikati what kind of a deal boss? Akati iwewe sezvo uri kuda motikari, how about I give you that car for free? Achitaura kudaro mukoma akabva atondiratidza bhuku remotikari akati kana uchida motikari iri bhuku remotikari, the original copy uye zvakare nefotocopy yepassport yake. Akati uchitobva pano unokwanisa kutoenda kutraffic department wotonochinja ownership. Ndikati how am I going to pay you kana kuri kunzi munenge musingadi kuti ndinge ndichikupai mari sezvo tanga tawirirana a rent to buy? Akabva achizoti kwandiri, you can give me something that you have never given to a man before. Ndakati yekuitana vana Didmus ini handizvikwanisi. Akabva ati kwandiri, okay, it's fine. Kana usingaidi motikari, then you are going to lose your job and I'm going to sell this car to someone else. Ndakagara pasi mukoma ndikatanga kufunga, ndikatongoti zvakafanana izvi zvakazoitika. Handingatauri hangu mukoma, but that was the worst decision of my life. Each and every day I regret nekuda kwezvandakaita, but zvakaitika zvakatoitika mukoma. Ndakararwa nemurume iyeye yakandipa bhuku remotikari. Ndakabva ndachizoti mangwana acho makuseni, because kana kugara ndainge ndisingagoni. After ndazorora ndopa ndakabva ndachizoenda kutraffic department ndikanochinja ownership. Mudzimai wangu kusvika pari nhasi haatozvizivi kuti motikari yedu yekutanga yakauya sei. Ndaitotora mari ndichiita sekunge ndiri kunobhadhara rent to buy, but mari iyoyo ndiyo yandakazoshandisa kutenga mombe. Tine mombe dzedu 7 dzatiinadzo kuZimbabwe. I made a terrible mistake kurarwa neumwe murume just for material things, but it was a sacrifice that I had to do. Mukoma, ndoda kungobvunza kubva kune vedare renyu kuti nyaya yangu munoionawo sei? Ndakashandisa mukana here kana kuti kwete? Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we mukoma kuti manga magara musingazvifaririwo here sei pamakangonzi ngatiiti imi makabva matongobvuma same time hamuna kumboramba, but ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava anzi ndakatora advantage here kana kuti ndini ndakatorerwa advantage? Yo zvakangooma hazvo vedu we. If it was you, will you do it for a car or not? Tell me what you think mucomment section. Rekidzai bataenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi muroora wangu akabudirwa nengozi yemurume uyo wandakauraya kuBhawa kwaZindoga. Ndakamuuraya murume uyu kwaZindoga gore ndichachinja, but zvakaitika kudhara. Vana vangu vainge vachiri vadiki, mainge muri mugore ra1997. Ndakamuisira nduru yegarwe iyo yandainge ndakatengeserwa neimwe n'anga yekuHighfields. Saka ndaiwirirana nen'anga iyoyo ende yaipota ichindibatsira. Yakange yakandibatsira kubasa because ndaishanda kuZUPCO. Saka taigara tichingonetsana nemasupervisor uye zvekare sezvo ndini ndainge ndichitora vanhu vebasa. Dzimwe nguva ndaiti kana ndikapiwa pressure nevamwe vakuru kuti unofanira kuti ungochipinza hama yangu basa, kana ndikaramba yaibva yachizoita nyaya. Saka ndaigara
netsana nevakuru vekubasa ndokubva ndachizopiwa mushonga wekuti ndinge ndichizotyiwa nevamwe vanhu. Ndakapiwa bvuta reshato nebvuta reshumba ndikabva ndachizonzi ndinge ndichizofukira. Ndakafukira mukwamanashi. Kubva ipapo ndainge ndava munhu anotyiwa uye zvekare anotyisa. Kana ini pachezvangu ndaitozvinzwa kuti iko zvino zvindava munhu anorema, but kana ukangogara watanga kuwirirana nen'anga hameno kamwe kahutsinye, so unenge wava nako like zvinenge zviine satanism mukati. Saka ndainge ndava kutozivikanwa kana kubasa kuti handinzwiri munhu tsitsi. Saka ndakabva ndachizotengeserwa nduru yegarwe because painge paine umwe munhu wandainge ndichinetsana naye ainge aine system yekuti kana ndisiko kubhawa pazindoga painge paine rimwe bhawa rekanzuru ndokwandaiwanzokunwira ikoko. Saka aiti kana ndisipo iye aitanga kunetsana negirlfriend yangu, even though mukadzi iyeye aita zvekutengesa muviri wake, but vanhu vose vaizviziva kuti munhu ndewangu. Aita zvekutengesa nyama yakagochwa, nzungu, ishwa pabhawa ipapo, but ainge ari wangu, zvainge zvichizivikanwa nemunhu wose. Saka mushure mekunge ndauraya mukwamanashi ndipo pandakabva ndachizotanga kufamba ndichienda kun'anga ndichidzinga mweya wengozi kuti unge uchizobva pavana vangu. Saka hama dzemuroora vaiti kana vakauya kwandiri vaiti kana vakatanga kutaura nezvayo nyaya, inini ndaingoti aiwa izvi ndezvekudzinza rekwenyu, handina kana chandinoziva. Ndaibva ndachizodana vana vangu ndobva ndati dai ngozi iri yangu ingadai ichibata pavanasikana vangu, sei iri kubata pamwana wenyu? Ibvisei kangozi yacho munge muchiibvisa pamwana wenyu moita kuti inge ichizobata pavana vangu. But kwainge kuri kungotaura kwemunhu aitozviziva kuti akatosimba pakushandisa mishonga, ende ndainge ndakatomutsipika murume uyo wandakauraya. Saka ndaiwanzokudana vana vangu vose vasikana ndoti simukai vasikana, pamuri pane ari kubudirwa here? Vana vangu vaiti kana vakati kwete, ndaibva ndabvunza kuti saka imi sei muchinditi ngozi ndeyangu? Ipapo mweya wemufi wainge uchibuda pamuroora wangu waibva watanga kutoita hasha. Ipapo yaitotaura ngozi ichiti kwandiri, iwe Isaac wamukanganwa here? Ndini Isaac, haundizivi here iwewe? Sei uri kuti haundizivi but uriwe wakandiuraya? Ndaibva ndati iwe handina munhu wandinoziva ini anonzi Isaac. Saka Isaac uyu ndakamuurayira nyaya yegirlfriend mukwamanashi. Mumabhawa umu munozviziva kuti munenge muine vasikana vanoita zvekutengesa miviri yavo vanenge vakanaka. Saka ndainge ndakavimbisana nerimwe hure raitengesawo pabhawa rekanzuru repazindoga kuti ndainge ndichida kuti ange achizosiya basa raainge achiita rekutengesa muviri wake ongogara zvake oita small house yangu. Saka pandakazozviziva kuti ndo zvainge zvoitika paakauya kwandiri akati Isaac ari kundishayisa mufaro, anoti pose paunenge usipo anenge achindinetsa. I then discovered kuti Isaac ainge akatombotora musikana wangu by force akatonorara naye usiku hwose. Of course akamubhadhara zvake ende mahureka haataure chokwadi, vakatowirirana but akaita sekunge ainge akamanikidzwa. Saka ndakabva ndachizoenda kun'anga ndikabva ndachizonopiwa nduru yegarwe. Ndakangotaimira Isaac paakasemuka achienda kunorasa mvura, then ndokubva ndatongotora chibhodhoro changu icho chainge chiine nduru yacho yegarwe ndikanyika chigunwe changu ndikaenda padhuze nepainge paine doro rainge richinwiwa naIsaac, ndikangonokodzonga ndikatobvapo ndikatobuda. Ndakazongonzwa zvichinzi pane munhu afa, Isaac aisirwa poison mudoro. Akamuisira poison mudoro hapana akamuziva. Saka mukwamanashi ichokwadi chainge chichitaurwa
nemweya uyo wainge uchibuda pamuroora, but hazvibvumike manje kuti unge uchibvuma kuti ndine munhu wandakauraya. Saka kuseri ndainge ndisingarari mumba, ndairara ndichifamba mudzin'anga dzakasiyana-siyana kutsipika Isaac. Saka akazowana simba rekubuda, akazonobudira pamwana wemunin'ina wangu, but izvi zvakaitika asati ava kubudira pamuroora. Akatanga kubuda ipapo paakavigwa, ainge achibuda pamwana wemunin'ina wangu. Saka vakazondifonera vakati, mukoma svikai kuno. Saka sevanhu tainge tichiendawo kuchechi, pandakaendako ikoko mukoma, ndasvikako vainge vandiudza kuti mwana ari kumanifesta madhimoni. Ndakatofara pavakange vachiti mwana ainge achimanifesta achitaura, but rainge riri dhimoni. Ndichingosvikapo pamba pemunin'ina wangu, ndakasvika ndikati ngatinamatei, ndikatanga kunamata tichidzinga dhimoni. Saka mwana aichema achiti ndisiyei ndibude nekuti ndiri kuda kutaura. Mwana aiti kana akati ndiri kuda kutaura, ndairamba ndoti pano hatiiti zvekuteerera madhimoni, totanga kunamata. Mwana paakabudirwa mainge muri muna 2001 ngozi payakatanga kubuda. Saka paitikana pakaitika chinenge chaitika, ndaingoti isu tinonamata, hatiiti zveng'anga, fambai mega. But in secret mukoma ndainge ndichienda kun'anga ndichinonotsipika mweya waIsaac. Kusvika zuva ranhasi ndinongofamba mudzin'anga dzakasiyana-siyana. Ndava nemishonga yakawandisa iyo yandinopiwa nen'anga dzakasiyana-siyana. Mishonga iyoyo ndiyo inondibatsira kutsipika kwandinoita mweya wemufi. But ndakura manje, ndiri kuda kugadzirisa musha, asi ndinonyara kubuda pachena. Dzimba dzevana vangu dziri kuparara, vasikana vose vakabva kuvarume. Yo vedare, ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna sekuru avo. Hanzi iko zvino zvesimba chairo, handisisina simba rekuramba ndichingofamba nekuti ndakura. Ngatitaurei navo mucomment section. Mukoma vedu ava hanzi ndikuda kubuda pachena asi ndinonyara. Hanzi haisi nyaya yekuti ungangotanga kutongotaura nezvayo otongoudza vana nevazukuru kuti aiwa paya pakambobudirwa umwe muroora uya wekuzoenda ipo paya. Hanzi aitobudirwa zvechokwadi nemweya wengozi. Hanzi mweya waIsaac. Hanzi hazvitauriki nasekuru ava. Ngatitaurei navo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ininiwo nemurume wangu tose tiri vaviri tava kuno kumhiri kwemakungwa, tiri kuno kuIsland. Ndakatanga kuuya kuno, then murume wangu ndokubva achizotevera. Murume wangu akati auya kuno, I then saw kuti mufoni make mainge muine message, but imessage yakatumidzirwa ichibva kuna baby mama. Vakanyora vakati, I want to see if you will have happiness in bedroom. Ndakamubvunza kuti ko sei ainge ava kutaura nababy mama, because tainge takawirirana kuti ini handitauri nababy daddy, iyewo zvekare haatauri nababy mama. Iye akati kwandiri, ndakangoonawo mamessages ava kupinda, ndikati ndige ndichimachengeta so that unge uchizviziva kuti munhu uyu is threatening me. Ndakati okay, hapana problem. Ndakazofonerwa nababy mama akaseka akati, muri seiko mubedroom? Ndikati what do you mean kana uchindibvunza nezvemubedroom mangu, uri kudei kwandiri iwe? Akangodropa hake phone, akatondifonera nedirect call. Handizivi kuti mafone numbers angu akamapiwa nani. I really do not know. Murume wangu ari kuti I never spoke with him kubva zvaakauya kuno kuIsland. Saka dambudziko ravapo mukoma ravamo bedroom mangu, ininiwo handichisina kana feeling
kutoshaya feeling nemurume totally. Murume wanguwo haana kana feeling neni. Kana tikada kuedza kurara tose mukoma hapana kana chinobuda. Ini semukadzi zviri nani. Dai kwanga kuri kunzi iye aikwanisa kuita hard penetration yaikwanisa kuzoitika, but zvinotoramba iye haachatokwanisi kuti ange achiva an erection. Saka anowanzo kuti kana akarara paya ndipo pandinoona sikarudzi yake inenge yakanyatsokuita zvandinotarisira kuti inge ichiita kana ndichida kurara naye. Asi kana ndikangoibata ari kuhope kudaro inobva yatorara, kutorara zvekuti haizombomuki. Handizivi kuti chii chingava chiri kuitika. Ndakataura nefriend yangu iye ari kuti chimbobvunza murume wako. Friend yangu iri kuti maybe murume wako akarara nababy mama akaiswa rukawo akagadzirwa zvekuti musazokwanisa kuenjoya. So I have asked my husband, ari kubeja, ari kuramba, ari kuti haana kumbogara akarara nababy mama vake. So I don't know what else to do and who to believe. Kokana kuri kunzi ari kundinyepera, kokana akarara nababy mama, I think kuti he betrayed me because rukawo rungabata here pavanhu vanenge vasina kurara vose. When you post my story mozondizivisawo mukoma, ndichange ndichizotevererawo ndiri mucomment section. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Pari tricky. Maybe it is because you guys, you are working too hard. Maybe you are not giving yourselves time to rest. Tell me what you think, Vedare, in comment section. Tibatsire kapo I. Maybe if you try to go to the gym, spend more time together, maybe zvinokwanisa kubatsira. Hamenowo Vedare kuti munozviona sei. Ngati taurei navo. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukomana chimakadii zvenyu. Please post my story sahaidi. Zvakaitika mukoma, zvakaitika apo pandainge ndiine 14 years. I don't know how can I forgive my mom. Uye zvekare nekuregerera sekuru vangu. Sekuru vachiri vapenyu. Ndakabatwa chibharo ndiine 14 years na sekuru vangu. Sekuru ivo yainge iri ng'anga. Saka ipapo I think kuti vainge vachitondishandisa pamhiko dzeurombwa. Sekuru vainge vasingawirirani nedzimwe hama dzavo, vaingowirirana namai vangu chete. Kana nababa vangu vaisawirirana because baba vaibatikana kana vakabva kubasa vakasvika vakawana kuti sekuru vanenge varipo pamba. Sekuru vaitozivikanwa kuti vaipota vachienda kuchipinge uko kwavanonzi vakaenda vakanotengera mudzimu wavainge vachishandisa mumatare avo. Naamai vangu vaiwirirana zvisingaite. Saka nerimwe zuva baba vakabuda, vainge vaenda out nebasa, sekuru vainge varipo. Mama vangu vakabva vachizobuda vachiti vainge vachida kuenda kuchechi. But I think kuti mama vangu kubuda kwavakaita vainge vachida kutopa hanzvadzi yavo mukana wekuti inge ichindibata chibharo. Saka sekuru pavakaona kuti tainge tasara tiri tega inini nemasiblings angu, ndakazovasiya kudining ndikaenda kuspare bedroom because muspare bedroom mangu mainge muine TV yainge irimo. Ndikatotanga kutoona ZBC. Ndichiona TV kudaro mukoma ndo pandakangotanga kungobatwa nehope but dzainge dzisiri normal. Ndakanzwa kupera simba. Ndo pandakaona sekuru vachipinda mubedroom mangu vakatotanga kutokurura hembe dzavo, vakandibata chibharo ndichichema, asi ndainge ndisina simba rekuti ndinge ndichirwa navo. Amai vangu vakazodzoka vachibva kuchechi. Ndakavadaidza, mama vangu vakauya kuspare bedroom kwangu. She saw kuti there was blood everywhere. Vakandirova vakati waenda kumaperiods, sei usina kundiudza kuti urikuda kuenda kumaperiods, ndakupa mapads. Saka I was confused kuti ndabva mukubatwa chibharo but amai vari kutoti ndaenda kumaperiods.
vakange vachitoda kutondirova. Sekuru vakapinda vakati aiwa musiyei mani muzukuru wangu musamurova. Sekuru vangu vainge vaine madota avainge vakabata vakamafuridzira madota iwawo kwandiri. Vakazviita izvi mushure mekunge amai vangu vabuda muspare bedroom. Vakabva vati kwandiri, usazoudza anyone, handiti kamuzukuru wangu, ndinokuda, ndinofarira iwewe kudarika vamwe vose. Wazvinzwa here muzukuru? From there on, I started to experience nightmares mukoma. Kubva ipapo kusvika pari nhasi ndinongogara ndichingorarwa nezvimwe zvidhara. Umwe musi mukoma Nashi ndakatoti ndichitobva kuScripture Union ndakasangana nezvidhara zvitatu zvainge zviri zvipfupi zvikatanga kundimhanyisa. Ndakamhanya mukoma, ndakangoti ndichingonopinda mumba ndichienda kubedroom kwangu ndakazviona zvidhara izvozvo zvainge zvichitotamba zvichijamba pamubhedha zvikaseka pazvakandiona ndokubva zvachizonyangarika. So right now ndakura mukoma, ndinoti kana ndiine murume wandinenge ndichifambidzana naye, mukoma relationship iyoyo inosvika pakurwadza zvekuti ndega ndinoita give up. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. I'm really sorry my sister nekuda kwezvakaitika. Hanzi nyaya yakavharwa namai nehanzvadzi yavo. Hanzi havana munhu wavakamboudza, asi vari kuti vanhu ava vachiri vapenyu vari kuda kuti vange vachienda vange vachinombobvunza mai vavo kuti asi mama, ipapo pandakabatwa chibharo ndikakuudzai sei makandirova. Ngatitaurei navo vanzvadzi vedu mucomment section. Regedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi mukoma Nashi makadii zvenyu, please post my story. Makavigawo chitupa changu. Ininiwo ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 35 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano mukoma, I need advice please, people do not judge me. Murume wangu iye ari kuti anoda kuti tinge tichienda kunobetserwa nevamwe sekuru name hidden. Mukoma, everyone vanotovaziva sekuru ivavo sezvo vachitobuda pano paYouTube vachiti vanorombesa. Murume wangu akatotaura navo sekuru ivavo ende vakatopanana madates. Tikufanira kuti tinge tichizosimuka tichibva kunoku kwatiri kuCape Town toenda kuHarare then tobva tachizonobetserwa. But mukoma, izvi zvekurombeswa ndanga ndisiri kuda. Mumba hamusisina kana happiness. Ndo nyaya dzinenge dzichingotaurwa nemurume ende anoti kana akatanga kutaura nyaya iyoyo, kana ndikasamudaira anenge achiti hey, you are not supportive, you are supposed to be a supportive wife. Ndomubvunza kuti saka unoda kuti ndige ndichiva supportive pazvinhu zvakadai zvekuti tinotorana nemishonga inokwanisa kuzotinetsa in the future. Saka murume wangu iye ari kuti we do not have a choice. Zvakaitika mukoma ndezvekudai. Mugore ra2023 takatenga kombi yakabva yachizombogara, then muna 2024 kombi ikabva yachizotanga kufamba. Mukoma Nashi hapana kana chakabuda, hakuna chiri kubuda. And we then sat down tikatoona kuti isusu ndisu tiri kutopera because tiri kungoshandisa mari yemumba tichingoendesa kukombi ikoko. Saka murume wangu ari kuti ari kuda kudzosa mari idzo dzatakaluza, and the only way that he thinks kuti tinokwanisa kudzosa mari is through going kung'anga. Kana taenda kung'anga then tobva tachizonorombesewa neng'anga idzo dzinorombesa. Manje ndiri kutya inini zvekuromba yainge isimbori kana tarisiro yangu kuti ndinganzi ndingazoromba. Kurombera chii mukoma? The little that we have, I was satisfied with it. I do not want this, but I need advice. Ndoita say, should I be a supportive wife? Ndoenda nemurume wangu kung'anga, kana akaromba ongoromba ini ndiripo. Plus zviriko here izvi zvinotaurwa neng'anga vanoti vanorombesa, ichokwadi here kana kuti kungonyeperana? Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna
Vahanzvadzi vedu ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Zvakaoma hazvo vedu musaenda kunoromba. What if mukaenda ikoko then mubva machizochekereswa muri imimi? Handiti munenge matosvika pamba pen'anga. What if mukazochekereswa pamwe murume wenyu anenge atoita dhiri nasekuru apa? Sekuru ava vatoripo panapa pa YouTube, saka vakazoti please you can just hide name rasekuru vacho ivavo, nekuti ndinotya kuti maybe ndinenge ndava kufumura n'anga ndikaswera ndava kutopenga ndapengesewa neng'anga zvangu. Zvakaoma, ngati vabetsereiwo mucomment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Zvakaoma hazvo vedu hanzi mukoma makadii zvenyu, please post my story makavikawo chitupa changu. Ininiwo zita rangu muchanditi Memory. Ndiri mudzimai uye zvekare ndine makore 41 years ekuberekwa. Nyaya yandiunza pano yakamira sekudai. Ndakambogara ndichishanda mumapurazi kunonzi Kudanoni, saka ndichigarako ikoko ndine umwe mukomana wandainge ndichifambidzana naye. Aindipa mari mukoma. He would spend all of his salary on me, but iniwo kusaidi kwangu ndinge ndisingamudi. I was just pretending. Ndakazoti ndawanawo type yeclass yangu ndopa ndakabva ndachizomuramba ndikabva ndachizobva kuCape Town akazviuraya mukomanashi, and I blame myself because ipapo paakandiudza kuti ndafunga kuzviuraya ndakabva ndachizoti kwaari zviuraye iwe, handina basa newe, kana ukafa kunenge kwashota kudzinza rekwenyu, isu kwedu hakumbofi kwakashota kana munhu. Saka he was so emotional, akabva achizozviuraya ndikati handina basa nazvo. Ndakaona chipoko chake mubhazi mukomanashi, ndakaskrima zvekuti driver akatombomisa bhazi. Vanhu vainge vari mubhazi vakatondibvunza kuti are you okay? Ndakangoti I just had a nightmare, but ndakatomuona akapinda mubhazi richifamba kudaro ndokubva achizotanga kufamba, akauya padhuze nepandainge ndakagara, akasungirira tambo pasiti randainge ndakagara. Apa ainge aine banga zvekare raainge akabata. Akatanga kuzvitonongora maziso ake akanditarisa, saka ndakaskrima. After ndaona vision iroro rakandityisa. Ndichizosvika muJoburg ndakatorwa neboyfriend tikaenda kumba kwake, but ndaingogara ndichingoona chipoko. Taiwanzokuti kana tapedza kuita bonde then happy aiti kana iye arara ndaisara ndakamuka ende ndaitobatidza light because ndaitya kurara murima. Ndaibatidza light ndobatidza futi torch kuitira kuti kana magetsi akaenda then mumba munongoramba muine chiedza. Ndaiwanzokuona face yake iri paceiling, yakaita sekunge yakanamatidzwa paceiling. Akanditarisa achibuda ropa mumukanwa nemumhuno. Ropa iroro mukoma raitodonha richitodonhera pandiri. Ndaisvika pakuzara ropa, asi mangwana acho makuseni ndaiti kana ndikamuka ndaiona kuti ndinenge ndisina kana ropa randinenge ndiinaro. Ndakazoenda kune umwe muprofita uyo wandakanoudza zvose zvakaitika, kudanana kwandakaita naye mukomana iyeye, ndichimushandisa achindipa mari, kutenga kwandakaita zvipfuwo nemari yaainge achindipa, nekuzomuramba kwandakaita. Saka ndakazobetserwa ndikavakirwa munamato, ndikanzi ndinge ndichienda kunogeza kumakuva ndichipopota ndichimutuka gift, ndorainge riri zita rake. Ndakaenda kumakuva ndikatanga kugeza nemunamato, ndakatarisa kumadokero ndichimutuka ndichiti gift, iwe hauna kumbogara wakandiroora, saka zvekuti unoramba chinetsana neni usina kumbondibvisira kana sendi, usingazivikanwe futi nevabereki vangu, hazvishandi. Ibva muupenyu hwangu. Ndakamutuka, ndapedza kugeza mukoma ndakaona kamoto kakatanga kubvira, ndokubva kachizoputika. Ndikazobvako kumakuva, handina kuzomuona zvekare. Ndakazvara mwana wangu wekutanga, mwana wangu wenumber 2
ndakati zuva randakaenda kulabor ndakamuona zvekare, saka iko zvinozvi ndinokwanisa kungomuona then anobva atongonyangarika, but zvasiyana neapo paaiuya kwandiri achindichikidzira, achindichikisa, achibuda ropa. Ndiyo secret yangu mukoma. Kune avo vanenge vachidanana nevanhu vavanenge vasingadi, kana uine munhu unenge uchidanana naye asi uchizviziva kuti haumudi, please musazodya mari dzevanhu nekuti munhu anomuka mukoma. I just laugh at people that say hakuna chinonzi chipoko, zvipoko zviriko mukoma, ende munhu akafa anotodzoka, kana kuri kunzi anenge akaita zvekuzviuraya, akazviuraya nekuda kwekuti unenge wakamurwadzisa sezvandakaita mukomana iyeye. Hey, vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu, zvakangoma hazvo vedu we. Hanzi chipoko chemukomana wavaifambidzana naye kuDanone, hanzi anovamukira chipoko. Zvakangoma hazvo vedu we. Ngatitaurei nezvayo nyaya iyi mucomment section. Uyai nadzo nyaya dzamakaita paChristmas, dzamakanzwa kana kuti zvamakaita. Bring those confessions.